tamutswa naMwari tiri vatano. Tinamate Mwari mupenyu, tiwane nguva yekushumira kuizwi raMwari nekunyika yokwedu. Tidudzire pfungwa yaJehovha mangwanani ano zvadiwa naMwari kunyika. Regai ndiremekedze vakuru vekuchechi kwandinobva. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. Ini ndinoitwa Pastor Dhlakama Waterfalls, ndiri kuAFM in Zimbabwe. Regai tipinde muizwi raMwari mangwanani ano tisingapedzi nguva. Ndichaverenga kuna Luke chapter number 5, Ruka chapter number 5 kubva pavhesi ya 1 kusvika pavhesi number 6. Inoti, zvino vanhu vazhinji vakati vachimumanikidza kuti vanzwe shoko raMwari, iye amire pagungwa reGenesareta, akaona magwa maviri ari pagungwa, asi vabati vehove vakanga vabuda maari. Vabati vehove vakanga vabuda maari vachisuka utava hwavo. Akapinda mune rimwe igwa raiva raSimoni, akakumbira kwavari kuti abve pamhenderekedzo paduku apinde mumvura. Zvino akagara akadzidzisa vanhu vazhinji ari mugwa. Verse number 4. Vakati vapedza kutaura, akati kuna Simoni, pinda pakadzika ukande utava bwenyu mubate. Simoni akapindura akati, tenzi, tatambura usiku hwose tisingabati chinhu, asi zvamadaro imi ndichakanda. Vakati vaita saizvozvo, vakakomba hove zhinji, utava bwavo bukabvaruka. Nyaya yandinoda kutaura mangwanani ano iri pamusoro pesimba rezwi raJesu, pamusoro pesimba riri muizwi kana kuti mushoko raJesu Kristu. Kana tichitaura nyaya yesimba, vanhu vanogona kufunga masimba akawanda nekuti tiri vanhu, but kana taakuuya panyaya dzekunamata, tinotaura simba rinobuditsa maresults, simba rinoita kuti vanhu vanga vari pakumanikidzwa vabve pakumanikidzwa, vanga vapera tariro vave netariro, vanga vasisina utano vave neutano. Nekuti panapa tichiverenga tinonzwa kuti Jesu wasvika pagungwa reGenesareta, akamanikidzwa navazhinji vaida kunzwa shoko rine simba. Vaiziva kuti shoko iroro rinogona kushandura upenyu hwavo. Rega ndikutaure mangwanani ano, mwana wamai, hakuna rimwe shoko rinogona kuchinja upenyu hwako kunze kweshoko raMwari, nekuti shoko raMwari rine simba. Now, vari kumumanikidza kuti vanzwe shoko, ari kuita kunge ari kuiginowa vanhu vari kumuti toda kunzwa shoko. Ndopa ari kutarisa mugungwa, ari kuona mabhoti maviri asina chinhu. Bhuku inotizvo varedzi vehove vakanga vabuda maari. Vanhu vabuda mumabhoti. Chavabudisa mubhoti inyaya yekuti vakavatira usiku hwose. Hapana chavakabata pakati peusiku. Havana kana datya ravakabata, havana kana muramba wavakabata. Mangwanani amakuseni, nokubva vabuda mumabhoti avo, vakatanga kusuka utava, vakuprepare for the next cage. Ndopari kusvika Jesu, vanhu vasisina tariro yekuti gungwa richatipa hove. Ndopari kusvika Jesu. Rega ndikutaurire mwana wamai, tine vanhu vasina tariro. Wakambozama kuita business, wakambozama kuita chino nechino, but hapana chakabuda. Tine vanhu vakusuka utava hwavo, but rega ndikutaurire mwana wamai, wakambonzwa shoko ravanhu,
shoko ranga risina kutakura simba, but iko zvino kwauya murume anonzi Jesu ane shoko rine simba yekuti zvinhu zvako zvinogona kuchinja mangwanani ano. Amen and amen. Now apedza akapinda mubhoti raiva raSimoni, apinda mubhoti, bhuku rinobva ratiudza kuti akabva akumbira kuna Simoni Peter kuti apushirwe mumvura zvishoma. Now pari kubviswa padhuze nepaground, ari kuti apushirwe mumvura zvishoma. Apushirwa mumvura anotanga kushumira shoko rine simba. Paari kupedza kutaura navanhu, rega ndikutaurire mwana wamai, Peter semunhu wandinofunga kuti anga ane stress, anga asina basa nevhangeri ranga richiparidzwa naJesu, anga ari busy namambure ake. Kune vanhu vaneta vakapromiswa zvakawanda mumachechi, vakapromiswa zvakawanda pavakaparidzirwa, but iko zvinezvi vanhu vaabhizi nezvinhu zvavo zvisina zvazvinogona kuvapa. Jesu achipedza kutaura navanhu, ndopaanotarisa kuna Peter. Apedza kuparidzira vanhu vanga vachida shoko raMwari, akunoadresa Peter ane need. Peter chaari kuda ihove. Kune vanhu vazhinji chavari kuda kukurosa kuenda kunze kwenyika, chavari kuda kuti mamaini avo aite mari, chavari kuda kuti madzimai avo atakure mimba, but mambozama zvashaya basa, hapana chabuda. But tina Jesu ane shoko rine simba. Amen and amen. Shoko raJesu rinotakura marizauta. Endai munobvunza Lazaro paakamutswa naJesu, pakataurwa shoko, pakanzi Lazarus buda mubwiro. Hakuna akamubatsira kubuda muguva, but vanhu vakabatsira Lazarus kupinda muguva, vakabatsira kunoisa dombo paguva. Asi Jesu asvika, Lazarus haana akamubatsira kubuda muguva kunze kweshoko rine simba. So mwana wamai, mushoko raMwari mune simba rinoita kuti zvinhu zvawatambura nazvo kwenguva yakareba uzviwane nyore nyore. Shoko raMwari rine simba. Enda unobvunza Bhatimiasi, anga anzwa nekugara murodhi achikumbira, riri rombe ari bofo. Pakasvika Jesu, haana kusiya Lazarus achikumbira, haana kusiya Lazarus achipemha, akataura shoko rine simba. Bhatimiasi akagamuchira maziso. So pane shoko rine simba kwese kwauri ikokoko. Wakafunga kuti ma-connections ane simba, wakafunga kuti bhuru wako ane simba, but mabhururu akakurasisa, n'anga dzakakurasisa. Pane shoko rimwe chete rasara kutaurwa muupenyu hwako. Kana ukarigamuchira, rinochinja upenyu hwako, rinochinja vana vari kumadrugs, rinochinja vana vemutoriro, rinochinja vanhu vanoenda kubhawa. Shoko raMwari rine simba. Now, ndopa chikanda kwakadzika. Iye semunhu aneta, ari kutarisa Jesu, ari kuti hamuzivi zvangachiitika usiku. Ini patanga tichitambura manga musipo, kune munhu anoti hamuzivi nyaya dzangu imi. Ndaneta, ndakuda kutakura mabhegi ndiende kumusha kwedu. Zvemurume uyu zvandikona. But mwana wamai, ndo pari kunzi chikandira utava hwako kwakadzika. Pane kwaunofana kukandira mangwanani ano. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Kana wateerera shoko rine simba, pauri kukandira utava hwako Peter akakanda utava akateerera Jesu, because Bible rinoti nekuti mimadaro tava kuita. Asi dai vanga vari vamwe vanhu vadaro, Peter anga asingaiti, nekuti Peter anoziva vanhu, newe unoziva vanhu.
but mangwanani ano handisi kuparidza zvavanhu, ndiri kuparidza pamusoro peshoko rine simba. Zvinonzi zvamadaro imi tava kuikanda. Paakakanda akatarira, paari kutarira ari kuona mambura ari kutanga kutamba-tamba. Mwana wamai, pane masainze anotanga kuitika kana wateerera shoko rine simba. Mwari wekudenga ngavakuitire zvakanaka. Ndati pane shoko rine simba mangwanani ano, rinogona kuchinja murume wako, rinogona kuchinja mudzimai wako, rinogona kubata kumavhiza, rinogona kubata zvanetsa muupenyu hwako. Wakamboaplaya mabasa, wanga usina shoko raMwari, wanga usina shoko rine simba, tsamba dzako dzanga dzisingapindurwi. But mangwanani ano, kana ukateerera shoko rine simba, zvinhu zvako zvinochinja. Mwana wamai, Mwari havakuregi wakadaro. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Ndatenda unobvunza, kana pane mudzimai akanga afirwa nomwana, Jesu akasvika akati, mwana muka. Shoko rine simba rakamutsa mwana. Mangwanani ano, pane shoko riri kuzomutsa mabhizinesi ako, pane shoko riri kuzomutsa utano hwako, pane shoko riri kuzomutsa mereji yako, pane shoko riri kuzobatanidza mhuri. Mwari wekudenga ngavakuitire zvakanaka. Regai ndisvike pandinonamata newe mangwanani ano muzita raJesu. Ndinokutendai Mwari wakasika kudenga napanyika, makasika nyika ino nekuda kweshoko renyu, tikagara pamusoro penyika ino nekuda kweshoko rine simba. Nanhasi tiri kurarama nekuda kweshoko rine simba. Chibataiwo hama dzangu dziri kure, dzimunyika ino yeZimbabwe nekunze kwenyika, ngavabatwe nemikwavari ikoko. Nyasha ngadzivatevere nezita raJesu Kristu weNazareta, zvavo zvitange kunaka. Tauraiwo shoko rine simba pamusoro pamabhizinesi avo, pamusoro pamabasa, pamusoro pamamarriages, pamusoro pevana vavo, pamusoro penyika yedu. Mwari, tauraiwo shoko rine simba pamusoro pevatungamiri vedu, pamusoro peupenyu hwedu, muzita raJesu. Vanokurumbidza kuuya mazvita. Amen. Ndinoitwa Pastor Lakama, AFM in Zimbabwe. Tichigara kuWaterfalls. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Muve nesvondo yakaropafadzwa muzita raJesu. Amen.